Nyararanga kweneza ari kunano tenda inokumire nzekwazo pakati pevarume vese pamwe chete nemadzimai. Pano tiri pamusangano wegomo unotorwe mitemo inochengetwa mukati meupostori hwevanhu vese vakakokwa pamberi pemweya mutsvene kunyaranga kweneza ari kunano tenda. Uno musangano ndiyo misangano mitatu mikuru inoitwa pagore inouyiwa ngevanhu vanoda Mwari kunyaranga kwenyu. Saka kuuya kwenyu imimi varume vauya pano zvinoratidze kuda Mwari wani nekuda kutungamirirwa, nekuti kuuya kwenyu makakokwa mukazwe izwi remukoki kunyaranga kwenyu kunanotenda. Saka kuparidzirwa kwezvakaoma kana kuratidzirwa kwezvakaitwa ndiMwari kunenge kuri kuti kurege kuzowa nechimwe chinouya pamberi pezvakanaka zvakadai kunyaranga kwenyu. Vanhu vaikokwa muna Junisa zvino muzvezekare kuti vaende voti zvavaienda vaiti tiri kotore mutemo, asi ivo mutemo vainawo kare kunyaranga kwenyu. Hakusaikokwa mahedzeri pakuti uyai kugomo timufundise mitemo yaMwari muzoita pasi pomadzaiyoyo. Asi kutore vaindonamatavo kuti bvai kwamurehwa muuye uno nevari paguti uyai imimi vanamati muzotorazve mitemo kunyaranga kwenyu. Saka mitemo yedu yaitore muna Juni, mashure nemuna Juni tozotorazve muna July, tikabva ipopo tozviitere muna Oktoba katatu pagore kunyaranga kwenyu. Nekudaro tenda zvetiri kutaura zizvi tiri kutaura kuamba nekupedza. Hakuna uchakutaurirai kupfuura zvetiri kutaura kunyaranga kwenyu. Kuuya kwenyu panapa zvemuchabva ndo zvemuchakwanire kubva nazo mechogara nazo kumisha kwenyu kunyaranga kwenyu. Johani achitumwa ndiMwari kugadzire sanganori wakanzi vanhu vese vanofanire kuteerere iwewe. Zveunenge wataura nezvekuita iwewe izvo zvinonzi zvakanaka kunyaranga kwenyu. Ari kunanotenda. Takati pasina Johani kubve munguva yaakabata iye watinoparidza pano. Tikanga tichiparidza kudai hatikwanisi kutaura vamwe mataurire tichirekere kutaura kuti Johani azivikanwa kunyaranga kwenyu. Zvotiri kuparidza kudai ikweyei tiri ikweyei anhete dzakachibve hakuna ane zikurumba chotinobva zvatikurumbisa kunyaranga kwenyu. Right. Saka Johani abate basa nesusu mitemo yotipira pagomo chaipo zvakaitapo taikwira ipopo pari pagomo chaipo. Hakuna zvitiri kutaura kuti musangano wegomo isu tiri pai hedu tiri pasi kunyaranga kwenyu. Nateerera kwazvo hapawanzomubatsiraba kunyaranga kwenyu. Mufundisi uya mutauri yamangwanani muno waronge kuti tikubatsirei kwazvo kunyaranga kwenyu. Zvino mitemo yese taipuwa tiri pagomo nguva yake yakwana yekuti aende. Waititaurira tiri papidati tiri pagomo ipopo kunyaranga kwenyu kuti inini ndichaenda ndichamusiyira uyu kutaura muFilisti Ebero. Indori papi? Indori pagomopo kunyaranga kwenyu. Right, chimba chaziswa. Akati zvino inini mai ini ndakakoka anhu ese anhimbe inge yangu, asi zvino mai zvendiri ndakaikoka yakutanga kubate inini. Hwahwa hwacho hwatange kubate inini. Munhu akakoke nhimbe ndiyo unotanga kubatwa ngehope kunyaranga kwenyu. Uri mutaure rufu rwanyu. Indoripi? Indori pagomo kunyaranga kwenyu. Uyu ndiye muchasara muchiita naye indori papi? Pagomo. Asi zvino ndiri kuti pano apa pagomo pano pendiri kumuonekera, pendiri kumupire munhu apachazokwirwi kunyaranga kwenyu. Uyu uri kupuwe basa uripo uri kuzizwa kuti pano apachazodini
kunyaraka kwene asisanganira sara iripo asipanapa hamuchazokwiri kunyaraka kwene mumafiremezo uyu wakaenda tendezero tikatanga naye basa kubvira panguva iyoyo techibata naye basa mazuva achakareba wakabata sekubata kwake sekupuwa kwaakaita zvese zvinoziya kunyaraka kwene tsamba yatakaramba tichishumaira iyo yaerengwa paneizvi sakati johani kana waende kuende basa rachechi pasipo usingateri pane zvotazoona tara nekuzviita kudengawi tikatamba nayo pagiraundi rinei iyo yakaitisa zvese iyo yakaitisa zvese iyo yakarandise kutemese miti yarakakwenera ari kuna anotenda nguva iyoyi techitaure zita rake dati yarakakwenera makanga muina mutoma anga aifanye kuti basi ani akona kutanga kudzidziswa yarakakwenera vanga varimo vaiya vashoma vemazuva anaya vawanda manje asikati kuti kutaure kuti noa yarakakwenera yarikudaro tena ndinotoda kuchimutaurira manje mafambiro ezvose zvomusikazvii nokuti nekare makamusikadini sikazviziva yarakakwenera ari kuna anotenda tafamba tiinaye bhero achiona zvino kufamba kwenguva panapa nyepiba panapa hapamiriri zvinodava zvinezvi kumirire kutekera anhu kana kunyepa papatendesuka patarochokwadi basi right achiona kuti nguva yakwana kuti iye waakude kufamba kuti achiende kunyika yatenzi isina nemhamo yarakakwenera ari kuna anotenda makore ese kubve mumasure waingemba ndofamba wakatogara pasi ndofamba wakatogara pasi nguva yasara makore mashoma anenge mashanu kana kuende kumashanu basi wakatange kusimuka kwakushemba kuti ndofamba achifamba chaiko yarakakwenera ari kuna anotenda asikazviitiri pakoma asikizviitira pano yarakakwenera munabata chaizvo arume akangwarira mesa chimwe chamakambe kuemba kwese ababatiza hapana akatenderwa kufambisa anhu akamira ba pano akamboemba ndofamba akamira iye nguva ichikure isati yabva dhuze nokusvika makambomona achiemba ndofamba akamira yarakakwenera balirai kwazi varume ava vechipirisita hapana chinoite chipirisita chawo chegaba chisina anhu acho anotaure zvechipirisita chawo yarakakwenera mukati mawo mukachengetedzwe munhu ndisatani akatorwa ikarambe kuchidzidzira achifambika yarakakwenera ari kuna anotenda ziya izvo zvenyu ngekuti iwo havana kupuwe chanzi chidimwari chekuzvitaurira ba munatokazwa havasi kupuwe chanzi ndimwari ba chekuzvitaurira kuti ndiri chinyi haziiti bakweni mwari unoite kuda kwake tichiona zvetakaona ndo zvatotaura yarakakwenera vanhu vakaedze kudzidzana kuita kuti haikona kutaure zvekuti jesu ba hatisi kude kuti mutaure zvajesu ba ana pita akati hazvinoshupa kunyachidzidza nokuti akadini yarakakwenera inoimimi zviro zvemunenge makaona ndiri kuzvitaura zvese manje kuti muzokwanise kuzviramba makazviona zvoshupa yarakakwenera ari kuna anotenda zviri kuuya nemii pashoma nepashoma nguva yakwana zendebhero akutange kuemba ndofamba achichisimuka chaiko yarakakwenera zvakatange kuitika chishama chinyi tiri pamutara zvakambonga wabuda akauya kudzokera sei yarakakwenera akauya kudzokera naakadzi anga akuramba manje madzimai kuti pasazifamba izya omborambirapo kuti chekuti tikazikana chafamba iye ucharamba ichidini angatigarewo yarakakwenera ari kuna anotenda wakachizonyore tsamba manje yataurwa yamangwanani ikatumirwa pamasaure pataitire musangano wadhisemba uya waakanga akaisa iye kuti musangano unorwa nemadhimoni enyika ekrismasi nokuti hakuna dhimoni inopfuure dhimoni rekrismasi pamunyika yese yarakakwenera rakaizirwa musangano wokuita hori that dhimoni yarakakwenera nezuva iroro pakanyorwe tsamba dzakabva kuno kuti dziverengerwe kwetiri isusu tizokuparidzirai zvakataurwa yarakakwenera tsamba dzauya
pasina dombo takagarira kuti tizwe masoko abve kuno mufilisita kunyaranga kweni iro zuva rakashayiswe imba mudare revatongi rakanga riri pabotse raizita rana mudharada ranachira aitonga kare riro zita randondo ranga rakabate nyika yese zvaitizamesa kumbi zvaende kuungana ikweyo kunyaranga kweni zikati dare riya hatichazoshandirega riro zoshandira pano vatikazopedza pano rapera kunyaranga kweni vari kuna anotera nyaya ndiri kumutaurira ngeyekuti vanhu vese muringotya imimi nyaya dzenyu munotongerana ikweyo masevhenitisi kutaurwa katika mangwana zviro zvinenge zvanesa kune mupirisiti wandamupa iye ndowa mupirisita pamwe chete nenini ndakuudza izvi kunyaranga kweni vari kuna anotendera isusu vakunakisa mukati memabotya ese kuti kune umwe here wakanzi mupirisiti kunyaranga kweni vari kuna anotendera vakushaya right ndokutarira zviro zvemunoziyangwanirai kwazvo mungazovasingazei nhando ichipo chichitaurwa izwi irori rechitaurwa bheniza wanga akagarapo mukoma anowa nyaraka kweneni asi kurekete chiromba waiziye magwanga wakaramba akanyarara mazwa achitaurwa tamupa semupirisita takatanga kuchengeta nowa semupirisita kunyika yebotya zviro zvese zvaiende pai bheniza aripo wakaramba akanyarara kunyaraka kweneni asi izvo mupirisita tikauya pano bheniza waindogara adabhabhatiza adoko kasirirai uyo akandonzi mufilisita nyaya dzese dzichitaurwa aripo wakaramba akanyarara kunyaraka kweni kamutenda kubvira kuwayo kuchibva rerufu kwake taishanda nawo kudai pamusangano zviro zvese zviturwa zvemusangano nekushumirwe chechi kuti anhu enyu aungana zvaienda pana nowa bheniza aripo echiramba akanyarara kunyaraka kweni vari kuna anotendwa hatavari kuzviziva zvendikutaura handizera abocha nyaraka kweni hamuzvizere kuti bheniza mukuru nowa mudoko asi nowa ungaitwa mupirisita bheniza aripo akaramba akanyarara kunyaraka kweni kuti zvakaitwa nyaraka kweni yobva ipo nokufamba kwenguva mwari wakaziye nzvimbo yakaunganidzwa marudzi ese seino pano ndozvimenosangana vanhu vese muna july kunyaraka kweni zvino tapanapa anhanga ari pano mamutori panemu murume wawambotitaurire zvemudya kunyaraka kweni upirisita wamwari ari kuemberero rwake rwose wokuti ndakude kuti hangu ndode kufamba wakabate muti kudai abate muti hazi kuti anhu uyai mubate muti wandabata uyai mubate muti wandabata ba anhu zvakauya akaumbire muti akabata akaumwedza akatipa wakakokera here nyaraka kwekuni unvisible power simba risikaoneki rakapinde muakadzi rikapinde muarume rikapinde muvana vese vakazara nesimba iroro vakauya vega kuzobatire muti nyaraka kwenu vari kuna anotenda iye asina chaataura kunyaraka kwenemi seko ndiri kubase on a public place like pano apa kunyaraka kwenemi wakazofambaze macheba kuti tofamba ndofamba kunyaraka kwenemi akasike kobate munhu akamusimudza waakabata uya ndiye waakataura uya kubotsa iyo kuti abotsamese ziyai kuti ndoamu upirisita kunyaraka kwenemi kuna anotenda achibva asimutwa haasi kutaura vaiye kuti chikubachirai panani vanaiye vanyara basi onai abatina nyaraka kwenyu achiro basa ramwari saka kana pane munhu une zviro zvinoguma mumwoyo make okurashwa ndapota arume musaguma ba musashatirirwe zita remunhu ba nyaraka kwenyu achidaidza babake ngake
hanoda isigwe dzakashata yaranga kweni vari kudaro chete yai masoko aya zviro zvandataura pano ini handisi kunyepera anhu kana munhu ukaende mberi kwazvo kana kuronga amwe mazano hazvitenzi yaranga kweni makazviona imimi munhu anhu ichimubatadza kubhandize right makavona murume uchimubandize vaibotya mani akutaura ebotya makabve zviro zvati makazierenga tsamba dzekutaure kuti noa mufiitidi handize yaranga kweni maizi muzotaurira vanhu vanaka imimi mosane chiti ebheri wakagadzwa pagomo kunyaranga kweni muri kufunga kuti noa uchagadzwa zepai aiwa ebheri wakasiya achaurirwa kuti wonyazoita wewo vanaba vachadii unozoitire tiwo kunyaranga kweni iyewu uchaitawo zvake maererano nemaitira zvino kune kundoite nharo kana kundorasika kwepfungwa kunyaranga kweni inokone kuva mukati mweanhu izvozvo saka umwe naumwe ngaatonge mwoyo wake akone kuzvidzora akanga akwanise kuzvidzora zvakanaka zvamwari chagara kuna iyi kune zviro zvinofamba ngedzimba kudaro asi zviri mumbamo kuwape uri akudhozviba yaranga kweni akudhozviba tese tinozviziva kuti akanga achizi aya ana amarangi tinoziva kuti ana eumambo yaranga kweni asi vanogara basi vachiitiri vana veumambo kana huri hwako hucha yaranga kweni ungati novakabva uchindopinda usati wangorongwa mai wotuvadii wafa mai wagara hakuna mutemo wokuti ndinogara basi zvidaro kana huri hwako hwakasisirwa kuzousika sezvo uri woumba teramira zvicha yaranga kweni ukagiringa kudai kana kubirana munotishupa hino haanhu ndikuda kutaura zvapota ari murume waya kuti anhu handi ng'ombe ba ndinotione paure zvapo chitete kwaunodii tinozoramba hatiteti kumukera batinorambe ota tisimapezi yaranga kweni paridza pano zvinhu hatikuparidza zviro zvekutamba zose zvekutamba so much very good if I foreign then a peaceful life haani very good listen hatisi kuparidza zviro zvekutamba ba hatisi kukwekwe kutemberere muchechi muno kurambikaka kwete kunyaranga kweni